anga karara nedumbu akadai nesaidi, maoko akanga akadai so, mapusha akanga angori apa, hembe dzake dzasina kana ropa, anga asinga bleed patime iyoyo. Ichi ndo chachaka uropi wanga uri panze apa. Uropi ameno zvakaita anga karowa apa. Musoro ndobva wadai kuratira kubenda kudai so. Kwese ukwa kuri right kweso. Kwese kwa kuri right hapana kana papaine ningirikini. Akangorara akadai so. Ndomuonera ndakaita sekuru padhuze. Mazuva ese zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Kusangana kwatiri kuita panapa paKunashe TV tinongokutendai nekuti joina each and every time. Kana kari kekutanga kusvika panapa ndokumurova subscribe, like or share kuti usambopotse chinhu nechimwe chatinoposta. Nhasi ndiri kuita follow up yenyaya yakabuda mudare raChief Mutasa yakazisa headline iri pamusoro apa yekuti witness yangu yakazosvika pakupumba kana kushaikwa. Saka zuva ranhasi ndiri pamusha paMbuya Elizabeth Paradzai pamakama dzeHomestead Pimai Village mubhuku raSabhuku Nyadombo mudunhu raIshe Mandeya under Chief Mutasa. Ndawira nyaya yemukomana ainzi Pardon Takudzwa Makamadzi aiva nemakore 33. Akashaya musi wa27 February 2026. Nomusi akashaya akazovigwa musi wa6 March 2026 gore rino. But zvakaitika ndezvekuti musi akavigwa the following day musi wa7 March aidiwa kudare raChief Mutasa. Saka pakazoitika makakatano yokuti sewitness akapondwa kana kuti akashayikirwa neupenyu musi waaifanira kunge achitestifya mudare raChief Mutasa risati rasvika. Kuti chii chakaita kuti witness ikwanise kushayika. Unongozvizivawo kuti zvinhu zvinoitika tinosozviona zviitika mumamovhi zvekuti witness inozosvika pakushayika. Kati tisvike nhasi tiripo kuHonde Valley tiongorore nyaya iyoyi tichidiscassa ndichitaura naMbuya tichivabvunza kuti chii chakaitika. Pardon asingagari munomba. Akange about 5 years asingagari munomba. Akazouya muna April ngenyaya auya nana mukoma wacho vari kuwira nyaya yestand chemugodi. Vachimusiya kuti chisara ungofanira kubatsira mhai wako. Izvozvo angamira kuti musi wa7 nyaya ikapera echiende kuHarare angatoraidzwa kubasa. Munhu wacho vaazofona tikati Pardon atoshayika. Pardon ndegara pavana maproblem naye Pardon. Doro oiti kana akamwa harari kunze aiuya akizivira kunoku amwa doro ezivuya haasati amborara kunze kana kuti aiuya eshora kumashopu kana shamani dzake vangaona kuti Zimengo angandoti akaZimengo uyu Loic Zimengo uye MC apa yevuya epinda bhume vadzokera apa kuti nepo ndakambotikwa ndiPardon kana kuti kana ndiufusa moto ngouya mai ifusa moto ndibatsira kufusa moto kana iye tavika maraisi edrice handiti evulasadza kutore zvitsvakira kuti zibikira ake ega asina netsumundu. Saka mukambonditaurira here mbijana kuti chii chakaitika pastand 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 vanhu vakakumbira ndivava Samagata vari kuti vari kukumbira pokufanonamatira vakumbira kudaro vakabva ndakavauya kairi ndikaramba kwechitatu vabva vazouya ndibva ndatifonenda iye mukomana wangu mutaura mukuru vakati kana vari kunamata havo vechienda muzimba dzavo pasi pomuchakata pacho ngavanamata as long vesingawaki vebva vatodini vabva vazoenda ndibva ndachitora baba mukuru vabva vazoenda vakuuya vakati kumemo tipangidze ndibva ndachitora baba mukuru wakashaya ndibva ndaenda navo tibva tavapangiza pokunamatira ipapo. Vabva vasingonamatawo kunamatawo kuzobuda kwavazoita iyo samakati satina mbozoziva. Pamberi pacho ipapo ndipo avo vakazosara tive ndizoone vanhu vakuto tema vakuita zveMalokus Foundation zvese ndienda ngati mezi muri tema uko ndiri kuti dii ngekuti tsamba ibhuku riripo rokuti tiri kufanira kumirira mhuri yekwaMakama ima kutema ngei hambuya ndavatadza vanhu tizoone vakuzochera mafoundation avo
Ndibva ndaenda ipapo tange kadhinangari ndibva ndaenda ipapo awazochera foundation besati vamochera foundation ndakamboona vakatanga vavhura road up ndibva ndati ndiona kwatochewa makomba mabanana 4 ndibva ndaona road iya ndibva ndafushira road iya ngemasanzu ndatora bhaza ndibva ndavhara makomba emabanana ebva asvika ndiripo ndibva ndakagara ndikutozorora hangu mutume nasamatambo ndikati ndini ndavhara road iyi ndini ndafushira makomba aya havana kundiraira vaina ndibva ndazouya hangu kumba ndibva ndazigarira hangu kumba ndagara hangu kumba kudaro ndozoti pamberi apo vakomana ava vaida vindotema ndibva ndafonera vakomana vazi apo tichauya tichazouya saka vakomana ndakavazouya muna December vari kuya kugadzira ipapo vakauya naye padhoni ipapo muna December vari kuya kugadzira imba yavo wacho vakamulaidza iye mutimu wacho akaramba kuuya vakaenda newitness kazaiwa ngouya nemapepa zacho ndisabhuku uye nemapepa zacho tiye tipangidzane for sure takaenda nemapepa zacho tikapangidzana nemapepa yaya musu wacho akanga ati saka kwazoti apa padhoni kuzi mapepa akanga akanyora nekuti vakandiraidza kuti mbuya uyai pano ndibva ndaenda apo kwazi tikumbira mundisainire apa mapepa awo avakasaina havana kuverenga va ndaangosaina ndisina kuverenga kwazi tipei chitupa changu ndibva ndavapa kwazi tipei nhamba dzefoni yenyu ndoda kuziisa ishe kuti apo tiri kufanira kunamata padhuze neroad kuti tisikatoona tsaona tibva tafonera ishe inini ndakavapa zvese izvi handina kuverenga vavanipa pepa riya vanasvika ndiisa kumba handina kuverenga va kuzoti paya pakazozi mapemiti paya ndiri kutsvaka zvimwe nhamba ndanditsvaka ndibva ndasangana nepepa ndiri kuverenga pepa ndione pepa rikuti takabva kwaishe napadhoni muna July natapiwa muna July tapiwa asati auya muna July kunoko ngondouya muna April nemhuri yake takabva naGideon muna July kwamutasa kwamambo kuziisa mambo muna July Gideon dzakasofa muna February munhu akafa mwena kwamambo sei ndibva ndafonera vakomana ngati vakomana kune pepa iri rawiri ndasara ndiona kunoko riri kutaura kuti zvakati zvakafanana kuti chengetai pepa irero ndabva ndachengeta pepa irero ndiko tibva tazoenda kwasabhuku vakomana vazouya taenda kwasabhuku sabhuku akati tiri kuti atapiwa aripo une zita riri apa nangise panhamba zita ratapiwa kwanyohwa nhamba dzesitupa zangu kwazi tiri kuda Gideon apa sati Gideon zakashaya Gideon kwazi murume wacho akati endai motarise kana pakanyohwa mwezini madheti acho vakati tiuda bhesi chaiyo vakomana vakadzokera for sure vadzokera kumabasa vakatsvaka bheti riya kusvika vazoripiwa kune vakoma wacho vatsvaka uyu tapuyebva akumbirawo mazuva ake ebva azopiwa mazuva muna June auya muna June takaenda kwasabhuku taenda kwasabhuku kwacho tapiwa apo uyu witness samagadhi uripo iyi nyaya iyi ndiyo iyi kwazi kati ini kwazi utaura sabhuku ndakamupa 270 kuti 270 akandipira papi ndinani ndiri papi takasaina papi apapano kwazi ndingamupa nesakire magwere ngati sakire magwere ndakaunzwa nani pamumba kwangu ngekuti ini handifambi kauye nevanhu vakatakura sakire magwere ruya panamba 2 ndikati mai Magoshe uripo here kaziyo nipi ngati handima ngatenga magwere pachechi kavo mauya mukumbira apa kuti ndimuchengetere mutatora mangwana ezvikwadhoka kuti mbiye nawo mvura apaitiva kwazi eunde ndini mukazouya mutora mangwana mukandiwira nekapepa bhekemi wazimbuya mazvita kwazi eunde ndini saka amutume ngeapi magwere acho abva ashaya zvekuita tiri tsamba zekuti 200 hana netsamba yacho iyo tsamba aende kwani kwashe saka tasvika kwashe takasvika nditsanangura matsananguro ese andatsanangura iye ichi tabva ndamupa tsamba yaGideon yakanyora munhu wakapeti wauya naye kwashe netapiwa bvaraiza tapiwa ibva mutaura kati zita nhamba dzesitupa dzakanyorwa apa pamberi patapiwa ngezani ikati ngezambuyawo kazi wakambotenga imba here iwe ubva watora zita ramhaya yako situpa dzamhaya kubva wanyora kazi kwazi wakatika apa pana Gideon ndiya kwazi ndii kwazi munhu usingagoni kunyora ngoisa X atsi apa kwazi mirai pamberi wangu iwe mtume natapiwa mutarisane mubvunzane mibvunzo mitatu
Vakamira pamberi pashe ipapo vakabvunzana mibvunzo yavo mitatu iya. Vabvunzana mibvunzo yavo mitatu, ini semunhu ndanga ndisingazivi kuti mibvunzo yekudini. Ishe ikati pamakahama torai nzvimbo iyi goti mirai. Hanzvadzi muri sei? Nofara Totaura nani? Sharon Makamadzi. Ndimukunda. Ndazwa mbuya achiti mukunda. Nganditsanangurira kuti Pardon akashaya sei? Sekuru wakabva kwa Mutasa musi wechina. Wabva kwa musi wa 6. Musi wa 27. Musi wa 27 ndipo wakashaya. Musi wa 27 February, musi we Friday. Ndira kuti munacho Ndakaona masikati na ma 10 to 2 ndichienda kuchechi. Ini nchibva pamba iwo achitena kupinda panapa pamba. Ndinonamatira apa pasasa. Saka ndakatongomoresana nawo. Taenda kuchechi, tobva tapedza chechi, tobva tadzoka kumba. Kuma past 6 gogo wakafona. Sharon mhanya pano izvozvi munotora sekuru kumudhebhudhebhu kwa Janaso. Ndo kwandanzi ndaita sei? Ndawasiya nemunhu wayozoshedzera panapa. Ini ndakabva kumba ndikamhanya ndikasvikawana gogo wakuzasuko nemukomana ari mbomo. Tobva tati gogo dzokerai kupi? Kumba. Isusu timhanye kunowatarisa. Takamhanya murodho tiri 2. Tikasvika kumudhebhudhebhu kwa Janaso. Hatina kuona munhu. Tasvika pamudhebhudhebhu takatodzika kuenda panoyambukira vanhu. Hatina kuona munhu. Tobva tatena dzadza kuita kuma 7. Tikati rerai iwe chifamba musoro ndifambo kusasi. Tichivheneka nelight pamwe semunhu ari kunzi akadhakwa anogona kunge awira pai maside merod. Hatina kuona munhu. Takasvika pabridge pagadza apo. Tobva tatsauka kumaside merod. Tikanga tivheneke mubridge umu. Pamwe awira pai mubridge. Tichisa light chida kuvheneka. Pakapfuura rimwe truck raienda kuEastern Highlands. Rakapfuura riri kuside kwaro. Truck iri rakadarika richidini? Richienda. Tikati rerai hapana munhu ngatifambei. Tichingoti fambei distance yakabva panapa kusvika apa pane poi riri kure. Takasangana navanhu 3. Varume 2 nemukadzi 1. Toti mamboonawo sekuru Pardon here kwamuri kubva kana kuti murodhi. Zvikanzi hatina munhu watambodini? Watamboona. Ndiani watutaura naye? Ndeta tiri kwaMakahamadzi. Titsvaga Pardon Makahamadzi. Umwe mukomana anombowanzotamba sunuka kupi? Kumashops. Zvikanzi hatinombomona. Uye uri kuti hatina kumuona. Ameno zvandakangofilawo ndakamira ndiri murodhi imomo. Kwaungocheuka kudai so. Ndikati rerai iona. Ndo pakanditorera foni yangu rerai light mukomana rumbo. Vaanovheneka ndikati ndisekuru ifa nditanga kuto screama. Vandatosvika padhuze. Vandanga kutochema. Vanhu vayo atati nawo nekutyawo wafamba wachiita sei? Wafamba wachienda vandatongosara murodhi paya ndirimo murodhi muyeme. Rerai ndobva amhanya kuya kumba kuna gogo. Ini ndobva ndafonera sekuru anogara pamberi apa. Rerai amhanya kuya kunoko. Ndo pakatanga kutongoya 111. But sekuru maonera ndakamita akarara murodhi. Anga akarara nedumbu akadai neside. Maoko akanga akadai so. Mapusha akanga angori apa. Hembe dzake dzasina kana ropa. Anga asinga bleed patime iyoyo. Ichi ndo chachaka uropi wanga uri panze apa. Uropi. Ameno zvakaita anga karowa apa. Musoro ndobva wadai. Kubenda kudai so. Kwese ukwa kuri right kweso. Kwese kwa kuri right hapana kana papa ine ningirikini. Akangorara akadai so. Ndomuonera ndakaita sekuru Pardon. Mapurisa ndobva azouya. Akazotanga zvokungobleedawo ropawo rimwe rokungotiwo zvekuma past 7 to 8 because mapurisa akasvika kuma past 7. Ropa rakawanda rakazobuda paakasimudzwa nemapurisa. Noti rakawandisa seri zvoti mukakapasvika pamboiti sekuti pakaita accident. Ndo mapurisa pakabvunzwa kuti apambopfuura chii? Vanhu vangoti apapfuura truck. Mapurisa vatera truck kupi? Kwaranga raenda. Atinozozoti zvakafamba sei kubva ipapo. Saka ini ndazouya kumba ndabvunza mukomana ndati akadedzera pagedhi wacho ndiani? Kuti Pardon ndamusiya kupi? Kumudhebhudhebhu. Noti gogo wanga usina kundiudza. Zvikazi mukomana anonzi Enoki Matsotse. Akatanga kushedzera ari kurodhi uko. Kuti mano uyu ana udaira. Ndobva auya pagedhi apa.
Vangoti mano mhanya izvozvo unotora padhoni kuroti vaatorowa U10 vaatoenda kumashops. Mukomana naye ndiye anga inaye, ndiye akabva naye pamashops. Ndiye anga ina padhoni anonzi Enoch Matsotsi. Ndiye akabva naye pamashops achienda naye kupi kwaenda naye atizoti aenda naye kupi. Kuti gogo sei adedzera kuti padhoni ndamusiyoko iye aidi aenda naye aidi nungodi kungoya naye. Mukomana naye pazvakaitika tinozombobvira tamuona kusvika nanhasi. Nanhasi asitoonekwa kuti aripo pamashops anowanikwa. Nhasi atoripo pamashops. Pamashops ndo mafambira zvakaita. Alright. Saka kumapurisa kwakanzi chii? Mapurisa akatenderera kairi. Akauya kati panapo wakasvika uchitora mastatement. Takatora mastatement musi wechitatu. Mumwe mukadzi anonzi Mai Simon Matsotsi akawaona. Sekuru wakadhakwa achifamba naye Enoch achimudza kuti uri kuenda kupi nemunhu achidarika rodhi yePamba. Anga aripo. Kozoita Lloyd shamwari yake Matsotsi. Lloyd akadzoserwa zvikanzi usati teere kumashops naye mukomana anonzi Enoch. Nene wacho nandiripo tiri 3 musi wechitatu mupurisa achitora mastatement. Ndobva azoenda kumashops achiwatsvaga ndizoti akawaona here kana kuti. Alright. Ko Enoch uyu hapana here zvimwe zvaakazombosezvo parufu handiti parufu Enoch akauya. Auya haana kutora nguva ari panapa. Akanzi tikunyorere paumbowo. Zvikanzi nyorai. Achipedza kuti nyorai anozombogara panapa. Haana chaakataura vatongoenda. Kusvika nanhasi. Nanhasi. Hapana here mamwe mashoko amakambonzwa achitaura nezvo. Nokuti ndiye sezvo anga ari wese hapana. Ndinganyeba. Ini handinyanyo famba hangu. Ndanzogara ndiri pamba. Saka kurasikirwa kwaPardon mumhuri menyu neprocess dzanga achiita idzi. Unofunga kuti zvine ukama here? Kuti zvestendi zvechechi yana madzibaba nekuzoshayika ukakapondwa. Kozi kana hapana munhu anonzi anga collapsa achibuda uropi panze. Zvine munoona kunge pane linki. Zvinhu zvacho ndiri kutadza kuzvinzwisisa. Nokuti pazvakaitika pacho hapana munhu akamboya kuti tauya kubata maoko kubva day 1 ratotanga toti Makuseni sekuru akashaya usiku ka. Makuseni wacho hapana kana munhu 1 wechechi akambobvira asvika panapa. Wechechi iyoyo hapana. Day 2 racho hapana. Day 3 racho hapana. Musi weburial ndo patakazongona wakauya wari wangani? Men of 4 here. 3 ndo wanhu chete wandakaona. Wese waona handinombobvira ndawaona. Zvoti Sandi wanga uchida kutopinda apa uchida kuzotonamata. Gogo akati no. Kunamata musi wewe. Ipapa kutopinda nepagedhi wanopinda nepafenzi wachidzika wakadaiwo. Wachienda ipapa. Gogo akati musapindi. Alright. Ndaonza muchiti mama nemukomana uyu. Uya tinzo. Yogara kana muchi. Ini ndanga ndirobika. Saka ndanzwa ndodedzwa. Saka pandadedza ndanga ndisingadairepo. Ndazonza munhu arokwira nerodhi achidedza. Handazodaira ndiani kwanzi mhanya kuno. Ndamuti svika ipadheni kwanzi handisosvika ba ndomhanya pagedhi apo. Ndopazosvika pamugamuri apo. Vati kwanzi mhanya kudhebhedhebhu izvo zvinotora sekuPardon. Asi ugona kufamba bakadhako. Ndati alright kwanzi chimhanya izvozvo. Ndati alright ndazvinzwa. Ndoenda kutaurira gogo. Gogo zofonera sisi. Sisi ndopazo todzika pamushakata sisi ndopazo mhanya vasvika toti gogo dzokai. Isi tose timhanye. Ashwa takaenda. Tichivheneka nematochi asi hatina kuona munhuba. Paakudzoka tichivheneka futi. Tasvika pabridge apo pasururu. Togona kuti semunhu anga akadhakwa anogona kudonha mumvura. Mumvura. Tabheneka tamushaya. Vapfura chimwe chitraki. Vachapfura isu totanga kupinda murodhi tofamba. Tofamba tusvika mberi takaona mumwe akadzi. Tatara mamboona here sekuPardon. Kwanzi aiwa hatina kumuona. Alright. Tifambe shomanana. Zone munhu aradzikwa murodhi. Wakatomuona? Ini ndakakumbira tochi ndobvheneka face ndikuona ndi. Wakaona vanga wakaita sei? Papa panga pakaboka apa. Musoro wanga usina kugara zvakanaka. Saka ropa ranga riri shoma. Saka ndazobvako ndamhanya notaura. Notora foni yagogo ndotaura wana. Ndazokwira futi kumusoro notaura vamwe ndodzoka futi iko kurodhi. Pawakavaona chii chakapinda musoro mako? Inini asi kuti kana akatsikwa nemota. Zvimboratidziri munhu akatsikwa nemota. Kupondwa chaiko. Alright. Alright.
Hapana here kana handi tinoziva kuti munhu akatsikwa nemota haangokwari musoro, anogona kukwara kana dzimwe ende hembe dzinogona kana kuita kana kubvaruka. But anga asina kana kubvaruka, hembe dzanga dzakachena. Ndanza muchiti futi bhutsu dzadzisingati dzanga dzakaisiwa kurodhu kumakumbo ndokwazanga dziri bhutsu dzacho. Alright. Pane madzimai ava vakazoonekwa vachiuya, hapana waunoziva here waunoti ukamuona? Hapana waunoziva? Vanhu kunondiziva vakawanda. Hapana. Uye mukomana anga aripo ava ishamwaridzana naPadri. Vaita vava vatori shamwari zvekudaro. Dzanga si shamwari dzekuti wainzwisana kuti hayi. Zvino zvekungoti tiri kusangana muri tichimwa. Alright. Sekuru wakatouya wachibva kwaMutasa musi wa7 wachiti tadarika nekwaruda kukembe. Tanzi wauye kuno, saka muchangoona wasvika. Saka sekuru wakaramba wachita follow up pawakaenda kuVic Falls wachingowafonera kuti mazoenda here. Ndio pawazoya musi wechitatu. Kunoko. Musi wechitatu pacho chii chakaitika? Ndakamumirira pakangosvika panapa iye mupurisi wacho. Ndobva atanga kutora mastatement. Alright. Okay, hayo amaita basa. Inini chandichaita ndichambotraya kutsvaga mukomana uyewe. Timunzwire mashoko ake kuti chii chakaitika. Tamuwana zvinenge zvichiita kuti zvinge zvakatinakira. Hatisida kuramba tichivhunza gogo nokuti tingatova shungurudza zvakanyanya.